a vision. I had a vision, it became Visions FM. I had a vision, it became Visions FM. Visions FM. Visions FM. Danza bruto kurira Jikomba cha mama cha uya
ndanzwa bhutsu kurira echikomba chadhidhi chauya ndanzwa bhutsu kurira chikomba chamama chauya muri yezimbabwe makadiko zvenyu ndatega munzwa kanchimbo sembla ndine albhamu randoda kuburitsa rinenge richinzi chikomba chadhidhi kana chikomba chamama kutenda chikomba zimbabwe zanochengetai mimi neinini huchi pasina nyuji nguva ino musi uno zuva rega rega week in week out kutanga kutenda jayaguru DJ Wildfire zviri sei mwana wamai, thank you so much, thank you very much. Ndinogara ndakangokubatisai kuti DJ Wildfire soga ground vanenge vatozedha kana mapena vanenge vatoronga kuziva kuti ndiani acharova ndiani kuziva kuti Welbeck acharova pena. He's a die-hard Manchester United supporter, Mkoma Wildfire. Thank you so much. Thank you very much for being with our listeners pa Visions FM. Kazuva kacho nhasi kamurungu zoti kazuva kacho kekuspoilana. Kune vakaroorana, kune vari kutarisa kuroorana, kuspoilana chete. Hakuna kunzi ari kutarisira kuti ndiye ari kuspoilwa kakapfuura mumwe. Makadi zenyu muri yeZimbabwe tikusangana nhasi pachirongo huchi pasina nyuji chamunonzora mavhari chete promotions DZ Studios tiri pamwe chete nevezomugito online music sales. Makadi zvenyu nasi kuumburudzana cheko, kuumburudzana hapana anofanira kuumburudzwa ari kutarisa kuumburudza asi kuumburudzana kureva kuti mama kana zvichitaurawo kuti nhasi munofanirwa kuspoila dedi, spoil yemu dedi mospoirawo mama saka 50-50 nyama yedhora chaiukairi mazuva ekuti wainzi ukapuwa dhora ukanzi ukatenga nyama yedhora yakaite dhora unobirwa asi tenga yavi 50-50 nekuti inenge yakawanda kuvura yedhora. Chizivisa risipo, zivisa sipo muchinda anobura huchi pasina nyuchi wazvika pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Ndiri kuda kuti ndikuzivisei machinda, kana kuti machinda vese vasati varoora, kana uri kutsvaga musikana wekuroora chibva watsvaga chaichaiyewo kuti hauna unozoda kutarisa zvakare, nekuti ukaona anenge akanaka kuda kutodza kwako kaunongozomuti aiwa zvipiko tinazvowo zviri kumba kwedizi. Roora panoda moyo, roora panoda moyo, danane panoda moyo pekuti hapana unozitira tumasmall house. Uri pazviri seko mwana wamai, zviri seizei pinda pachirongwa nhasi kumburudzana kwega adedza zipo asipo hapo. Saka kana une bhebhi rako raunoda nhasi rispoire, kana iwe bhebhi una muchinda anokuda nhasi muspoire nhasi kuspoirana chete rakubatisa kuti kana une wako aunoda ka ukazoona umwe anenge akatodza kuda kunaka kusvika panewo kwako unongoti aiwa hauzotarisa ka ndoziva ka zviri varume vese chakanaka rinotarisa asingachizoita kunge chakapfuura mudzimai wako ukaona unofunga kuti uyu anenge ari bit closer kuti haiwa tinazvowo kumba kwedu izvi manakiro amakaita ivaya ndozva izvo chaizvo zvakaita mudzimai wangu iwa zenyu huchi pasina nyuzi dzinoruma ndo dzine huchi kuti utomoraga unoda kutotanga umborumwa nadzo. Mese vari kuspoira vacho vese makore kubarwa makore anoga igerawo nezvako pambakati makekeka kamba ndakatora pabvamba yakazitamba imese mujairani kubva kuna the light grade mukoma chamunorwa nebeta and the grey express. Iwebe kune vari kutapirirwa zvavo, kune vari kudanana zvavo, spoil each other nazi.
DC Studios on Visions FM. Broadcasting from DC Studios on Visions FM. Mangwana wachacha mari we
ichitorwa nevaviri kusvika panhamba yatisingacharevi zita kuzoti manje so nokuti kwakuzvarwa maletesi ona murume wako yeye kana mukadzi wako yeye latest yako yawakabarirwa wakadzi wachinjwe kana kuti varume havachinjwe kunge makombi kuti nhasi wakwira imwe mangwana wakwira imwe kombi yako iyoyo aimboda uindi ikasvika parengi inongozara yega kombi yako iyoyo upanana mazano marairanwa murume wako kana mukadzi wako umwe chete yeye kana wada zidhuzha avachinjwa mazidhuzha nekuti akawanda mazano kubva kuna mugoma chamunorwa nebeta and the Glow Express mugoma vakatisiyira mabhamu matatu iye abhamu ainzi tamaimese mujairani kava kananzi makeke anzizoni kana wada kurora chibwarora panoda moyo pokuti hauna unozombotarisa futi nokuti vanodiwa nemunhu wese vanhu vakanaka mane ava anzi wanhu wakanaka mane ava madzimai hapana asingadi mudzimai aipapo kwesene makinka kuti kune amwe madzimai anoda amwe madzimai kwete amwe arume vanoda amwe arume saka iya kusangana kwezvinhu pasi pedenga katisochengetedzana nhasi kazuva kachona kakangogadzirwawo zvekungospoirana inini handina ndichambochiva ba handina ndichambochiva wangu iye wandakangotarisa se ongoona vanenge vakada kuti nake kunge iyi maziso angu anongovharika kungovharika so handione chinhu rima rega fanana inini kune vanhu varume kunyanya vakateerera asi zvakanaka zvinotariswa zvakanaka zvinotendwa makadiko zvenyu huchi pasina nyuchi mwana baba kuda kukubatisa kuti madzimai edu aya mupfunge pavanosangana hapana nyaya dzisingataurwe dzikapera zvatinogona nezvatinotadza zvese zvinotaurwa asi chikuru kwazvo vanoda peace of mind kufamba ubvuma rakanzi kufamba munazhe mukoma ubet guts and orchestra mawambo azvo album rakataura 6 race Maria
marije tineta mukadzafari sandi marije tineta mukadzafari sandi kujaje tineta mukadzasimbe sandi kujaje tineta mukadzasimbe rugare mupfungwa nerudo rugare mupfungwa nerudo anoda peace of mind anoda peace of mind tinotenda Mwari vakagona kutonga vakaparudo kuvatumina varongosisi tinotenda Mwari vakagona kutonga vakaparudo kuvatumina varongosisi chero chigona chigona kuchengeta chero chigona iwe chero chigona chigona kuchengeta chero chigona iwe vanongoda kudiwa chete vanhu ava nyangwe zvakaoma kudaro. Brand new releases Mafaro on Visions FM.
sadza nekanyama anofara siwa chipiri wacho sadza Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. siwa chitatu wacho sadza nekuru anofara siwa china wacho sadza nemadora anofara siwa chishanu wacho huku nemupunga anofara osoti purufosi yacho ne wikendi anofara kana mubvunzo mombe chaiye paruzevha amai veko yake vanotaura kuti handiendi asina mari achifamba netsoka achigeza nefeso taura kuti handidzokere kwandakabva nekuti yova nepeace of mind haizi mari chete ari kugara zvakanaka anogara mu24.5 bedroom house zvinoita kuti mukadzi afare mukadzi anofara peace of mind madziteti ese nhasi kugadzirisa payapa pamunokonzeresa kuti mukadzi asaite peace of mind mazoko ekurudziro kubva kune chikomana ubet gods and orchestra mawamba azvo peace of mind ubva vabva murakataura 6 tracks rinonzi kufamba munazve wanzwa here kamenyu kacho kesondraja hanzi weekend unozopedzisira nekaburvozi muri muuk muno mubva enda pamk pamukonkinzi apo bva vanotenga kaburvozi garlic spice so netuchili kuwawirira sakati zvenyu mese muri kuti bata thank you very much huche pasina nyuchi Mafaro DZ Studios dizola ada kumwa mutiridza wanga nerudo rwakufedha rwuya ari kufedha unge pendi dzimwe pendi dzinozikapendiswa dzimba dzinofedha saka unoda kuti every year uchiramba uchiita replenish simukatenzane tingotanga nekapfimu kacho kezuva ranhasi izuva ringofara zvavo kune vanodanana vakaroora nhaka zuva kevhale tengerana kuti maroses zo muchingofara pamwe aikonda kuzoita kugara mumba gore rese unge karenda muchimboenda kuma inonzi candlelight dinner so muchinodyira kuti tiseka padhorobha kupinda kwanoita paubva kanzi nguva yechimbetu tarizon chimbetu nevakomana veorchestra dendera gambo kanonzi sms tangoda text message baby ndabva ndatora foni ndikakufonera
Kambo kanonzi SMS kubva kuna Jaya Guru Dr. Nino Trison Chimbeto Orchestra Netendera Brothers Maxist Tendera Brothers album yakanzi Nguva yaChimbeto 6 tracks anzi mudzimai vangu, you bring happiness, you bring peace in my heart. Madzimai musazoita zvinokonzeresa so munoda kungoti varume vave nepeace at heart. Iwe mimi madzika munoda peace in mind, peace in your mind, ndoma munoda peace in mind. Isusu varume toda peace in the heart. Aiwa paiwa neequation yacho kana wada kuita Pythagoras obvairova kana quadratic equation obvairova, asi madzimai munoda peace in mind, varume tinoda peace in the heart. Arikutibata vese chirongwa kuchi pasina nyuchi. DZ Studios Dizola namavharo mukuchunzira kubva DZ Studios Office of England. Muchipuwa namavharo chete promotions, tiri pamwe chete nezomugid online music sales. Agoda kuedza kusumudza vaimbi veZimbabwe coming artists kukuzidzisa dzichangoburwa dzikurova ngoma dzikurova nyongonya. Wakabura album rinonzi Campus ndori latest rakateera iro rineri rinonzi Nguva yaChimbeto. Une karohwa kanonzi bhora mberi kana ndakwara nendondo munonditira kutsinyezeiko kana mukandichora mugedhi. Mavanzi vakomana vachirova mashows, malive shows, ngatiende tinosapota vakaimba veZimbabwe. Red card to piracy. Ko zvakaipeka kuti ndimbopa rutende kuna Ize kubva pabhamu itsvaitsva inonzi zvangu zvaita. Lenati Zvakata Zimbabwe All Stars pabhamu itsvaitsva inonzi zvangu zvaita ne 7 tracks. Ndatora kambo kanonzi rutendo kuna Ize. New release. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Tisinga wone, siwe
Latest here. All right. Woyo mubuzi wakaite kungotenda wo Jehova. Wono mubuzi unoite kungotenda wo Jehova. Wono mubuzi uchaite Urutendo kunashe Gandi kuudze mpikani pane ukuru wemuwa mukuru ndiye anoti kusvika kwake ada zvake. Brand new releases with Mafaro. Zine makungwa zvinoka zvepanyama nezvepamweya zvese ndezvake. Baba ndinongotenda nekundirangaridza kukutyayi. Uneudza mumwe kutenda kwangu zvamakandiitira nezvamakandirongera kwatiri kuenda uku. Mambo rumbidzwai nekusingapere. Kune vazhinji vanoti vakakutarisa vanochiva zavure ndikuyambire kuti zuva kudoka kwaro nokubuda kwaro akusi kugona kwako. Rufu rwakakupotsa nepadikidiki asi unochengerwa. Rutende kuna chiche zvakanzi zvangu zvaita Leonard zvakata Zimbabwe All Stars zikafamba zvakanaka tichange tiinavo pachirongwa nhasi kuChizi papa Jose kavabatronza live iwe makati kuti bata meze ndinodaira mukuzipirwa nechirongwa. Ukangoenda paFacebook ukatsvaga Leonard Karikuga Zvakata Facebook page yakazara ipapo, pinde papo ukwanisa kuona kuti ungawane mhanzi dzawo seiko maOG chaiwo lesapoti awazimatize tenga maOG chete, tsvaka maOG kwete midhozvo. Jambo kanonzi rutende kuna izhe, ngatipe rutende kuna izhe. Albamu rakatakura 7 tracks zvangu zvaita. Albamu number 18 Mugoma Zvakata one 18 albums. Can you imagine? Saka kana usina unoda kuitsvaga topambira nechirongwa Mugoma Award Pinches ndinodaira makavanzwa pachirongwa nhasi paChizi papa Jose chinoitwa musi wetheze wega vakanga vari live on air. Ndapinda paalbamu yavo yakanzi Chenjedzo ndatora kamba kanonzi Makandigonera. Kutenda isho mazimba ozani tigonera mfunge zvenyu makadiko Zimbabwe. Wakatigonera awa
makazvita zvenyizvo mazimba ose kuti kuna vabereki vakaberekana baba namai wangu inini makandigonera kusvikira ndizotumburwa ini ndizobudapo. Mwari vanotigonera nguva dzese mufunge zvenyu makadini muri kutibata. Mwari vanokutigomera uchivanamata usingavanamate nekuti wakasikwa nomufananidzo waisho mazimba ose. Kana vanoisa mvura vanonaisa mvura mumwinde yevarombo nevapfumi. Zuva rinongopisa chero munhu anoziva kuti kune chinonzi kunamata neasingazivi chinonzi kunamata. Mugoma hawati pinjizo watenzo kestra ndore chena anzi pori kunorira fene. Anzi wanofamba nemabhazi akadoke mukati wanga wari kureva kuti anzi vanga nematinded glass payapa. Ana samutoko waito akapinda mukati zvikanzi bhazi rakadoke mukati. Makadiko kwa chikwizo kweso makadiko kwakatsukunya kwesoko makadii zvenyana samutoko. Mantau mutoko futi oyo anzi wagarire nanzva bhazi racho ranga rine muchinda akagarira danda kuseruku anzi wotoita kudhedha kutsvedza nekukagarira nanzva kokutandara zvedu kakupombonoka zvedu pachirongwa huchi pasina nyutsi dzinoruma ndedzine huchi aikona kuda kuzozviita gamba kupfunda nyuchi mukanwa unoisvipa yakuruma. Gamba ndakatora paubhamu rine 6 tracks rakanzi chenjedzo vane DVD zvakare rinonzi nganduro yengoma. Kugoma wadipinjizi sondo rabvura iro wakanga wari live paVisions FM pachirongwa chapapa Jose chinonzi pachizi zikafamba mushe pasondo rinoteera mukoma Leonard Zvakata vanenge varipo live vachimbotibatisa kuti zvakamira sei maareas. Saka don't miss chirongwa chapapa Jose chinonzi nhasi kuchizi panenge pane vaimbi veZimbabwe. Chirongwa chinati buda muZimbabwe border to border Zambezi to Limpopo kukambudzuma tuGlenora tumufakose tuchizhanje tumandara tumaundi Darwin tuchecheche kubuda kuchifu mudhara uko makadiko zvenyu kubuda kumarirangwe pasi kwenyika uko tobuda mbembezi mberengwa kwese uko makadiko zvenyu todzikita na shushaine moyo mbembe chariziva iri bhazi rikwa shushaine kana kuterekwa mwazozo shamwari yakanaka kana kuterekwa shiri kana kumuga kana kuterekwa mucheche kana kuterekwa takura iwe kumusha kwenyuma yekwira bhazi pati second segment yechirongwa kachitanga ikukanda mawhatsapp enyu pa 0786178329 asi mambandinyorera kazvakaitika zvenyu mumazirudo enyu apa muchawanana muchambopfimbana wandisarudzira kambo kacho kanoenderana nenyaya yako zvinoitika pa last segment yechirongwa. Tofambira pamberi toiteiko mubvunzo uri kubvunzwa nechikomana chinonzi Colin David nechikwata chinonzi 4 Stars kubva paubhamu yakanzi Favor. Brand new releases with Mafaro.
chenjera kugarira munzwa kana kugara pareza kana kumhara patsono. Gamba kananzi toitei kuva kune chikomana Golden David ne 4 Stars album yakanzi Favor yakatakura Zayo 6 tracks album iye one of the upcoming artists paZimbabwe. Ichachononyanya kukurudzira ndechekuti mavanzi vakomana vari kurova malive shows kamunosvikawo kamosapota wehimbi weZimbabwe. Let's be proud of our artists. Dada neRuth vari kuti bata vese ndokuchingamidza pachirongo huchi pasina nyuchi. Chirongwa chamakuona mafaro chete promotions iri pamwe chete neZomgido online music sales vamunobata pa www.zomgido.com. Musika wemhanzi nyorai nyaya dzenyu dziri kuenderana nekuwanana nekudanana kwamunoita. Nhasi ndichanzwiririra dziri kupinda ndiri kudziona. Ndikandira pa 0786178329 kodi yeku UK 44 wapambisa 0 mwacho kutanga kuti zichikise padhorobha zvinongoitika pa second segment of the show. Baba makanike manyoruke ari kukumbirisa vanhu kuti garisani zvakanaka, garai zvakanaka. Kamba kari kubva pababa yakanzi chenjedze na 6 tracks kuna baba mechanic manyeruka. Garai zvakanaka.
nokugara zvakanaka iyo shungu dzamwari vamwe vanoti kudini nokugara zvakanaka iyo ndidzo shungu dzamwari. Shungu dzamwari vanogara vachingopopota vamwe mudzimba nomumaguta garai zvakanaka ndidzo shungu dzamwari musarambe muchingopopota popota shungu dzamwari vamwe munoti kudiniko nokugara zvakanaka munyika yakanaka kudai oyo salami kasemakayo salami kasemakayo yelele boba salala felizeni salami kasemakayo salami basebaba sonke labo mama emakhaya ekuva paubhoma yakanzi chenjedzo baba makaniki manyeruke mumba umo musangogara muchingopopota popota ikonongozikana uri munhu ungopopota popota kuti unopopota zvekuita kunge mapureti achatsemuka ari mukabhodhi ndibaba kavanenge vachipopota ivava handisi kutaura amaini handisi kutaura amai amai amupopote shuwaka idi ndapika amai amupopote asi baba vanopopota mumba kunge mapureti achatsemuka ime ngatigarisani zvakanaka vari kutibata pachirongwa munamborazika Visions FM tokonzeresa www.visionsfm.com chirongwa masaizai ari kuya kwamuri kuburikidza neVisions FM ti pachirongwa uchi pasina nyuchi munopuwa nemavharo chete promotions vari pamwe chete nezomugita online music sales musika wemhanzi dzevana vezimbabwe rodedza chago Alex Sikelo kambo kananzi I don't know why handizive kuti sei titombozive handizive I don't know why there is so
teacher is abusing fun. I don't know why. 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 Fornication in the church of God, murder in the church of God, witchcraft in the church of God, gossip mucheche yamwari maita vanhu vasingawirirani besanwa rega rega ichikiravuti kurisana kuwirirana chinzvimbo. I don't know why kuti seiko mucheche mukurwisana. Ishe vacho tofunga vatorimo mukereke macho kambo kari kubva pabhamba yakanzi munyaradzi wauya yakabereka 7 tracks ndatora kambo kanonzi I don't know why. Mhanzi dzese idzi munokwanisa kudziwana pamusika wemhanzi pa www.smukito.com. mhanzi dzevana vezimbabwe maog ega ega. Retikati tupairesi zvinoitika izvozvo mukereke munogona kuita mapartition 5 different groups dzevanhu vasingawirirana sochiita vanopinda mukereke imwe chete. Inomboitikireko zvozvo naiuriwe. Richard Gay album iri rakatakura mhanzi yegospel inokomborera mufunge zenyu. Munoitirwa zvakanaka. Nyorai kandai maitsamba yenyu maWhatsApp kuti nyorera kadziri related to Valentine. Mazuva makawanana muchipfimbana muchititaurira kuti zvaifamba seiko. Vanhonga kamba chakakudhara futi kakudhara kakare. Vari kuti bata ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi. Nyuchi dzinoruma ndo dzine huchi kuti umore unoda kutombotanga urumwa nenyuchi dzacho. A brand new release. Nguva yenyasha album yakabva kune chikomana chenzi Mathias Mere kamba kanonzi mutsvene album rakatakura 8 tracks. Dzamwe ya mutsvene wokuteerera kunzwa kuti soko raMwari riri kuti kudiko. Makadiko zvenyu makadiko. Sende yako weya mutsvene uya utibate taura nesu tateerera shanya uya
yako. Mweya mutsvene uya utibate, taura nesu tateerera. Shanya uya utizadze, nguva yose ndeyako. Pamunoshanya baba, vanorwara ngavapore. Pamunoshanya baba, simba renyu rionekwe. Pamunoshanya nguva yose ndeyenyu. Pamunoshanya baba, vanorwara ngavapore. Pamunoshanya baba, simba renyu rionekwe. Pamunoshanya nguva yose ndeyenyu. Pamunoshanya baba, vanorwara ngavapore. Pamunoshanya baba, simba renyu rionekwe. Pamunoshanya nguva yose ndeyenyu. Pamunoshanya baba, vanorwara ngavapore. Pamunoshanya baba, simba renyu rionekwe. Pamunoshanya nguva yose ndeyenyu. Mweya mutsvene uya utibate, taura nesu tateerera. Shanya uya utizadze, nguva yose ndeyenyu. Mweya mutsvene uya utibate, taura nesu tateerera. Shanya uya utizadze, nguva yose ndeyenyu. Mweya mutsvene uya utibate, taura nesu tateerera. Shanya uya utizadze, nguva yose ndeyako. Mweya mutsvene uya utibate, taura nesu tateerera. Shanya uya utizadze, nguva yose ndeyako. Tamirira Ishe wangu, tamirira Mwari wedu. Tamirira Ishe wangu ga, tamirira Mwari wedu. kambo kari kubva paalbum yakanzi nguva yenyazha kubva kune chikomana Mathias Mere. Kambo kanonzi Mweya mutsvene uya utibate, tamirira kunzwa kutaura kwenyu. Vari kutibata vese, thank you very much. Uchi pasina nyoji naMavharo DZ Studios. Tamirira Ishe wangu, Album rakatakura 8 tracks riri kuwanika pa OG chete chete, kwete mudhozo kana masendraini. Aiwe Mwari wedu. para kuitire zvenyu. Thank you very much for choosing Visions FM. Zivisa sipo tifamba pamwe chete. Mweya mutsvene uya utibate, taura nesu tateerera. Shanya uya utizadze, nguva yose ndeyako. Mweya mutsvene uya utibate. Manzi dzese unokwanisa kudziwana pamusika wemhanzi uri kuwanika pa www.ezomgito.com. vari pamwe chete naMavharo chete promotions kukupai chirongwa huchi pasina nyochi. Dzinoruma ndo dzine huchi. Uchida huchi wegonera unotoda kutoti utosimba. Ropafadzwa ichirwa zvakanaka zvakofunge. Chimwe chikomana zvakare, kana ndisingakanganise wane mabhamu anenge 3 kana kuti 4. Wanofamba nezita rekunzi Chamboroma the Forgotten Son. Album rakanzi tagarira dendera, kambo kanonzi Gamba. Vakomana makafushira apa vakatsakatika nehondo. Brand new releases with Mavharo
on Visions FM. Broadcasting from DC Studios on Visions FM.
chikomana chamuboro mathifokotinzani paobhama yakanzi tagarira dendera anofamba nechikwata chinonzi original 6 kings machinda makafushira panapa vakatsakatika nehondo ndo vakaita kuti nyika isununguke. Album rakatakura 7 tracks inongoramba ndikuchinzeresa kuti bata zvenyu kuti ngaita seigo chirungu hatibude muzimbabwe munongoziziva ndo mafambiro acho kuzumudza vazimbabwe upcoming artists kudzivisa idzi changoburwa dziri kupiza Dizola TZ Studios number Varo. Manzi dzese munokwanisa kudziwana ngatisumudze vana vezimbabwe ngatisumudze vaimbe zimbabwe pinda pamusika wemanziba www.ezomugido.com vanokunzerongwa chipinja vari pamwe chete mafaro chete promotions. We promote Zim music zimatizi vasati vazikanwa tuita kuti muvazive. Nyorai mawhatsapp zvenyu kugadzirira second segment yechishow pataenda kumbiti down memory lane ndichimbondinyorerewo dzakaregera kako mazirudo munongoziva kuti kazwa kanhasi ka 14 kaka vanotengerana mared rose muchimbotibatisa kakati makapimbana sei. Haya ndari kupinda ndikuaona namba 0786178399. Tinonyanya kukurudzira muri yeZimbabwe kuti mangonzwa vakomana vakunzi vari kupinda kumaareas kwenyu kunorova malive shows svikai muvaone tisimudzane pachero zvakabhadhara padhorobha kuti zvityise. Topedza zvangu chikomanda chinonzi Mike Zibanda and the Sons of the Soil kubva paWakefield muUK munomo kamba kanonzi Tombi Ezinhle obambreka idex rakareba asi mukoma Mike Zibanda zviri seiko paWakefield apo. Thank you very much. Ripa DVD yakapenga album racho iri.
Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Kuita sekudambura ngoma munongoziva kuti Zimtalent ndo mashasha anomafambira tendere nechirongo huti pasina nyocho makadiko mese muri kuti bata. Thank you very much for tuning in and choosing Visions FM. Mukoma Mike Zvanda best mu UK muno Wakefield kumzoro kone chikwata chenze Sons of the Soil Mtombi esile zitare kambo kambororo anokutamba fecha wasikana unazochenjera kuitwa muzhanje upanzira munzo watana kule rafu zviri seseko muri sese zvenyu kure rafu nzi muzukuru mutupo wawo asi inini kanachiva kwazise ndovati makadiko muzukuru iwo vati isi muzukuru saka handizozvo kuti muzukuru wacho iwo muzukuru womutupo ini ndi muzukuru wokuita muzukuru makadiko vana mese muri kokogo muri ana sekuru wangu mese mimi. Ndapinda pa album yakanzi ndiani mkomano benta pambo and the Extra Force International album ndatora kamba kanonzi ibva papfuma vanoda kutora pfuma dzevanenge vatungamira vazorora zvavo senza yako famba noma
Bye.
aikona kuda kuzogarira kungotora zevamwe vanenge vatungamira vadeedzwa vakachizoshandira vachiunganidza pfuma dzavo. Unoona kuti zvino kunetsa sekushanda kaizvi hapana kutamba. Kune vana vanenge vasiyiwa nemudzimai anenge aripo, imi makuda kutora pfuma dzemuvhi kamba kana nzibva papfuma kubva kuna mukomana nomenita pambwa and Extra Force International album yakanzi Ndiani ine 8 tracks album yacho. Kumisana nenyuchi yegonera pahuchi pasina nyuchi makadiko zvenyu meze. Mukambo kabva kativharira first segment takuda kupinda kune vatumira maWhatsApp avo tati tiite zvityise kazvimboenderana nekazuva kanhazi. Aita zvinyu nokuteerera chirongwa chekutanga segment yekutanga takupinda pasegment yechipiri. maWhatsApp apinda, thank you very much. Ndakati nepakati pesvondo anenge achingouya chete tibatira chirongwa chapakati, chirongwa chapinda paYouTube manje monzwa kwatatangira nekwatabva nepatava. Anoda kuteerera chirongwa chese mashow eze achingoti achipera tinoita kukanda paYouTube. Tira vanenge vapotsa chirongwa time difference, kama munoiziva time difference inonetsa. Kubatana kwacho kunonetsa, vamwe vari 7 hours mumashure, vamwe 7 hours mberi, vamwe 2 hours zvichingofamba zvakadaro. Tapinda pane vanyora matsamba, kunyora matsamba tatikumbira zvakanyanyisa kuti chimbotinyoreraiwo nhasi kama munongozva kazuva kekuti kune vanhu vari kuspoirana ari kungoenda vachinofara zvavo, vari kutengerana tumarose tatimbotinyorerai kadzakarerekera kune rudo runo kuti makatanga sei, makanga muchizigona sei. Asi ndisati ndatanga kuverenga maWhatsApp regai ndimbokuita welcome like ku2nd segment. Munoziva kuti mari chipanzika ndo mafuta erudo. Chipanzi chinodiwa kuti zvinhu zvacho zvifaye. Ngandinzwe kuna Mudhara Gaza and the Pride Determination Fame wakatsigirwa navakomana veExtra Valembe. Mukoma Romeo Gaza netimu yeExtra Valembe wakatsigira mudhara wavo album inonzi One Zimbabwe One Nation. Ndikuda kukuchingamidzai ku2nd segment yandinenge ndikuzoverenga maWhatsApp amanditumira. Kambo kanonzi chibanzi paValentine, chibanzi ngachimbobuda muhonge mudhedhi imbonospoera mama momboenda ku candlelight dinner naika muriti musatakure vana.
zvedu mabhurai tiende kunofara zvedu ipo pakaripa tiri pamvura tichizorora kunakirwa chibhanzi nai mudi wakani kunakirwa imari nai ndiyaiwe zvese zvinodawo simba redhora tiende kunogocha nyama zvedu pabhurai tiende kunofara zvedu ipo pakaripa tiri pamvura tichizorora ndiko kamba kana ndikuchingamidzei musecond segment chirongo chamunoziva kuti tinoita kuverenga mawhatsapp messages enyamatumira nedzimbo dzacho. Chibhanzi chinowedzera rudo iro rura rudi pasina chibhanzi, especially mudiaspora muno kuti munenge makangotarisana mumba. Ndeti munofanira kutsukunyuka tsukunyuka tsukunyuka.
Imi zinoita kuti ungafambise mota zina juice ka diesel sina petrol kana zviti saka kuti zvifa zvinopata chimari somambobuda noshambira Papa Jose nezuro waitaura nyaya yekuti anofanira kumboenda kwa unyani kana kukaribha muchinokanda tumatombo mumvura chisasana zvenyu muri wawiri mazuva ekudanana munongodanana kamwe chete upenyu hwese ndezvikorerese everyday ngazvirambe zvichingomutiridzwa kunzi mudzimai kacheche kana kuti rozi rako rikashaya mvura rinooma unoda kupota uchingotsvaga aya kudiridzira nechipanzi so uchigadzirisa madhamu musoro so ingori kana uvatengera kuti bhutsu varume munofanira kuziva saizi dzemadzimai enyu kuti vanopfeka bhutsu dzakaita sei kana dress chairo mudzimai wangu size 12 here size 10 here size 16 14 here zvese tenga osvona aiwa nadhedhi vamwe mutomuziva kuti mudzimai enyu anopfeka size chiipa papa imi zvinoita kuti rudo ruwedzere mudzimba wamo madam so ita so gomana imi WhatsApp tiri kungoa kuchipasana nyuji munochiwana kubva kumafaro chete promotions nezomugita online music sales best WhatsApp yapinda mukati mezuva ranhasi chete memory hanzi mukoma mavharo kaino mune musikanzwa asi kazvandiri kuda kukudzivisai panapa ndakateerera zvangu pamwe chete nadhedhi takateerera zvedu chirongo uchipasina nyuchi havana kumboziva kuti ndiri kukanda WhatsApp saka I'm sure he's going to be surprised agara tinzo zedu akavana ivi tete memory havana kuninyorera kuti vari kunyora vari kupi zvavo asi hanzi muchamarari mufunge for some reason ndinombogara ndichizvifunga kuti baba vakati chimbotaura zvedu mazuva patakanga tiri vachiri kundipimba munoziva kuti zii dzakasvika kwandiri zvikanzi nhai memo unoziva kambo kanonzi soro namutsaire ndikati handina kuti mazuva acho tanga takutaudzana zvedu nangoona kuti blazo vanenge vane interest ava but I was just a little bit difficult handina kuda kuratidza kuti chii of course ndiri easy go saka ndakangoti reka ndimbopaka mastedi hanzi mumwe masi dzakasvika zikanzi nai memo unoziva kambo kanonzi soro namutsaire hanzi ndikati ndinokaziva zikanzi koka ini ndoda kuita solo wacho iwe umboita mutsai vagomana imi mapimbiro yangu arume zikanzi mufunge zvenyu soka pamangotaurira kuti nhasi nyaya dzakangoda kudai izi takatasanawo zvedika valentine asi rega ndikudze kuti ndo wari baba wana wangu watatu watinawo mufunge akambika kana minako ndirovereyo kasolo namutsai why not naitete memo. Thank you very much for writing to the show. Go kambo Kenya ko. Thank you very much Tete Memo. Salona mtai vana vanodanava nyango kaita tuchera siya pana zvinokubatsira. Salona mtai vana vanodanava nyango kaita tuchera siya pana zvinokubatsira. Makutu vaomesa rudo rwavo rupurusha Mwari bvira kure. Vana vanodana makutu vaomesa rudo rwavo rupurusha Mwari bvira kure. Salona mtai vana vanodanava mangwana chaenda kwakuti unotsvaka wangu mutsai. Salona mutsai vana vanodanava mangwana chaenda kwakuti unotsvaka wangu mutsai.
Salona Mutai, kuchatira parizeva. Salona Mutai, vaomesa magutu. Salona Mutai, rabai makadaro. Salona Mutai, tinoda muchati. Salona Mutai, kuchatira parizeva. Salona Mutai, vaomesa magutu. Kambo Solona Mutai kandiri kurovera tete memo avanondinyorera zvavo kuti vatinyorera vari kupi ura zvavo vachitaura mapfimbirwa vakaitwa zvavo naDiddy Brakezi vavane vana vatatu navo pazuva ranhasi nekuti nhasi vari kunombotetenera mari vari kupiko zvavo nhasi kaFridays pamwe vari kutengerwa marozi kunozonotenga kutesco anoita 10 pounds aiwa unoda kunyazotengawo kuti nyatsotaura kuti nezvisiti svinu tenga bhoke kuti unotenga karozi kamwe chete kakaputirirwa pasherufu yekutesco ngoma nelichitiza zviri zezei ngoma nelichitiza nzivi muchamararika imi munyaya yekuti munhu unoda kubva zuva nebhutsi yebhutsi iyo inopfekwa nemudzimai ka kwete zichinai mukoma nerika imi very much for choosing Visions FM. Tiri pa second segment yechirongwa hu tena Mavharo broadcasting from TZ Studios panapa ndine imwe futi WhatsApp yabhinda yabva kuna Charity hanzi mushamarari inini I'm just proud of my husband ndangonyorawo zvangu nekuti zuva rachizwa ringofara zedu Valentine's Day asi rega nditi patinenge tiri off inenge uri mumvuri chaiwo munoziva kuti mumvuri unoteera mumvuri unenge uchiteera the nhingirikinire the original nhingirikinire ndi vakomana manyorero acho parapa tete Charity kama ndiomesera ndikuita kungeka ndikutadza kuverenga asi ndo zvamanyora hanzi nini naDiddy zuva rega rega tinenge tiri pamba tinenge tiri mumvuri kuteedzana chete ndangonyorawo zvangu ameno kuti munokwanisa kundiwerengerawo here nekuti nhasi takatyora zviri padeni takatyora hatisi kumashift saka nhasi ndinenge ndiri kungofunga zvangu kuti komana hei kambo kai kamukoma chimbetu kanonzi sudurukaka mai waitokombrena kuti unai Daddy ambosuduruka here asi isusu haiwa isusu ndo zvinotiitira kuwa inoti zvenyu manyora kuti ngagotadza neiko nekuti ndimi wacho sando dzenyu idzo tete Charity naDiddy muchiita mumvuri nemumvuri samusi kuti tete wasuduruke naika nekuti nhasi izuva rikuspoilana spoil each other
Kambo suduruka, kambo kanda rovera tete Charity, vanyora zvawo vakari futi havana kuti kubatisa kuti vanyora vari kupi. Asi vari kuti hanzi takateerera zvedu chirongwa. Hanzi nadhedhi kana tiri off zvedu so tisiri kushanda tinenge tingori by2 mumvuri. Munoziva kunenge kune zuva kwekwewo ukamira pamvuri wako unenge uri uko. Saka ndiswi kuti image yemumwe ndiani ipapo ndidhedhi here kana ndimama. Nhasi ndodaira kuti nhazi chakachaya zvakapatira padhorobha kavhika Valentine ataikuona kuzonotenga maruva anenge asvava ematesco kuburisa kana 150 pounds kutenga bhoke uratidza kuti unoda mumwe wako. Mukomana lichitiza ndiri kuuya kuzoona maiguru kuti mawatengera chii. Ndoda kuzokuudzai tactic kana musingazive size yebhutsu yawo ndoda kuzokuudzai tactic yacho. Vana dhedhi mese makateerera munoziva size dzemadzimai yebhutsu kuti vanopfeka size iyi kana musingazive mafoira ipapo 0% chaiyo. I practice what I preach. Inini gogodo dzakareba maflat ones zvese hapana size yandakazive. Ndoda kuziva malikes zvino pamwoyo pemudzimai wako unofanira kuziva kuti mwe musingomusurprise so. Ati wamborova candlelight dinner here. Aiwa murima. Light kare ukokorekore ako. Akaoma. Toramba tichifambira pamberi nechirongwa. Badzi andinyorera nzina Badzi mshamarari, thank you very much for chirongwa kuchi pasina nyuchi. Aiwa tikutapirirwa zvedu pamusuno zuzu pamunengero wachirongwa tinoita kutopinda muweekend kare tinoita topamberi vari pari ozizva vapa ndo pari nyora vari. Hanzi mshamarari inini kambo kakaruwana mukoma masharu muno umwe kanyanya kundiitira zvakanaka. Ndekekuti zvese zvandinoita mufunge kumudzimai wangu zvese ndinomuitira nerudo. Pane pamwe pekuti tinogona kutaudzana zvedu zvisina kunyatsoti asi mukati memwoyo wangu umo ndinenge ndakazara nerudo, kuti mwoyo wangu fashukira nerudo. Ndoda kuti azizive ndichazomuti ateerere kuti ndindanyora kana asipo ndichamuti, kana ndakuzoteerera chirongwa pa YouTube zvakare ndichamuti inzwa kandakakunyorera mudiwa kuti zvese zvandinokutaurira zvese zvatinoitirana mukati memba muno mudzimwe dzonga ungafunga kuti ndinenge ndakatsamwa asi ndinenge ndichizokuitira ndiri murudo wena. Mukoma Batsi from Australia vanditumire WhatsApp yavo, thank you very much. Reka ndikakuwandirei kambo kacho kamataura kamakumbira. Kambo nakamwana rudo chete. Ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzangu shamwari.
chechi rudo chete runondishungurudza runotadza kugara pasi ndikaswera ndisina kukuona gambo rudo chete kubva ku4 brothers mukoma mashamunu mumwe the 4 brothers wakatungamira zvawo wese wakadedzwa wakadayira gamba rakavera mukoma batsi mukoma mabazi vari pauzi paaustralia pawanditumira zvawo whatsapp yavo vachinyora pamusoro pamudzimai wavo ngati inini zvangu kazhinji ndinotaurirana mwana wangu here and there pamwe anoda kufunga kuti pamwe ndiri kuita hasha asi zvese ndinenge ndiri kutaura ndakazadzwa nerudo ndirovereuka rudo chete ndokandarova unogona kukanda mawhatsapp messages enyu pa 07861783929 UK code ndo yamunoda during the week ndinotambira zvakare ndinenge chingozosanganisisa nchiona kuti ndeibi ati nhasi kazvezvo kari kavalentine katimborowa dzakangorerekana kurudo rudoko saka vanyora vasina bad luck dzimwe dziri kuuya Teresa, thank you very much for writing to the show. Uchipasina news mshamara mafaro, thank you very much. Tinombopombonoka zvedu pazuva ranhasi nechirongwa chenyu ichi munazogara muripo pachirongwa ipapo. Aiwa, tichazama kondo kuti zvityiseka padhorobha makati zenyu Teresa. Azina Teresa mshamara rumfunga zenyu inini murume wangu uye inherited munoziva kusaidi kwemurume wangu wangane wakomana nanzvadzi but vazhinji vacho vese vakashayika saka nyaya yacho ndeyekutoti takatora wana wese ndinobhadharira maschool fees tichidaro kusaidi kwangu semfanana asi zvese zvakaitika takanyatsogara pasi tikataurirana kuti shamwari ndo zvapo izvi regara tione kuti tingaite sei mufunge zvenyu izvozvo ndinongozvifunga kuti zvinoitika vanhu mukudanana chako munyatsotaurirana pamuchena muchironga pamwe chete hamene kuti mungandiwaniro here kambo kandiri kuda kakaimbwa naSafirio Madzikatire Teresa soko ramuri kutaura rakanaka mukati muupenyu kuti vanhu kana paita pane need garai pasi mutaurirana kwete zvokuti munhu unobudisa mari nekuseri uchitanzi ndikunobhadhara zvakadai ndikudai mumba chaimo pamwe mune nzara saka zvinhu ndezvekuronga pamusoro maita basa mufunge zenyu kunyora kwamaita Teresa kunaka kwechimwe kushata kwechimwe asi manyora zvakanaka mufunge ndozva zvinodiwa mumba vanhu munoda kuisa musoro pamwe dambudziko you attack it together reka ndione kuti ndingawana here kambo kamakumbira kubva kuna mudhara mukadota Safirio Madzikatire Teresa ndakwana kambo kanonzi nguva yatakadanana
kushayane kwevanose handingakusirei kambo kana nguva yatakadanana kubva kuna Safrio Mazikatire muntaraunda Dota tinobatsira ambo kakumbirwa nemutereri wanyora achiti anonzi Teresa wanyora zvawo pamusoro pekutora kwavakaita wana wehanzvadzi newana wanabamunini kusaidi kwomurume nekusaidi kwavo kungotatarika neupenyu vachidaro vachavabhadharira mazwiru fees hazvina kumboipa mufunge zvenyu. Thank you very much for writing to the show. Unokwanisa kunyora zvakare nyaya yenyu mosarudza kambo kenyika kare. Wari kutibata ndikuchingamidza vachirongo huchi pasina nyuchi Mafaro DZ Studios, southeast of England. Top of the hour, I'll be signing off. Broadcasting will be crossing over to Abu Dhabi kuna Komatembi nengo chikupa chirongo hoza Friday. Edofambire pamberi imwe WhatsApp ya pinda ya pauna Ngoma Petros anzo mshamarari amudzimai wangu andinaye mukati memba mukati mezuva ranhasi tiri kugara tichifara tane vana 4 asi ndakaona moto kuti ndizosvikira kuzonzi yes ndakuda ndakambomira iye ukasakambena kana kuti rume isinganyebe arirore iyo chokwadi chakataurwa funzai mukomaneri vanokudze kuti rume isinganyebe arirorwe ngomaneri chitiza ivo vakatonyeba futi kuti vadiwe namaiguru ndikunyebere ngomaneri ndoziva kuti ngomaneri vanenge vakadherera zvavo. Mugoma Petros vanyora vakati mudzimai wandinaye I fought very hard kuti ndinge ndinaye. She was not an easy go. It was not an easy go kuti unongosvinga kuti shamwari kondeipa ndakambomira pane kambo kamakamborova mushamarari nekuti chirongo handiregedze kuteerera. Pane mufana anonzi Neverson Zulu anoimba nechikwati chinonzi Orchestra Power Kings. Ambeno kare muinago kambo kanonzi Campaign, akarova kambo kanonzi Campaign paalbum yake iyoyo. Ndikandiona kuti album yacho ndina here. Mhanza Mambure kana mune mhanza mukoma kana ndakataurira vanhu vanenge vaita lake kuti ende munotenga Rotary ticket munowina Rotary ticket. Apparently ndinairo album racho rinonzi Kaengo kacho rikatinzo nyaya yacho yekampeni. Kapeni
Kambo karuva baba mayakanzika engo kacho kubva kune chikomana Neverson Zulu ne orchestra Power Kings kamba kana kuvirwa na mkoma Petros mudzimai wangu ndine nhasi ndikuvhaira naye pa Valentine ino ndakasavha ndakakambena unoda kutokambene kuti urore kuti udiwe kana imimi wazi kuti uonekwe soka nekuti ukasatamba nemvura hapana nokucheuka
vakomana munoda kupfekawo munyatsopfekawo matrauza ane muponi miviri patrauza rimwe chete zvinodzikisira mucheno aino muponi unocheka nzunzi so uri straight so sikana ndozvaanotarisa kabhutsu kakaporeshwa so muchana kona kuti unozopfeka masocks eyellow iwo akapfeka masuti eblack akapfeka boots black iwo akapfeka suti black and white zvese netie black kuzosimudza gumbo kudai wakarovera socks reyero kona kuzvirambirwa izvo nzara dzichinyatsochekwa so mbichana musoro uchinyatsogerwa ukabhibho so ndebvu tinyatsoshevwa mbichana so kuti uonekere zvionekere padhorobha musemunokuvasikanawo mukagezageza munozvakasipo kai kanonzi lux kai etuka kakageza ukazozorera so nhwirira so akukambirana kuti udiwe zvakaoma azviita mukoma petrol sina kunyora asi amunotiudza kuti muri kupi asi thank you very much for writing to the show whatsapp ngapinde tinenge tichisefa tichitsvaga mhanzi during the week tozosvika pachirongwa bhoma racho rakatakura mukomana wacho anorova ngoma akazuke valentine kune vanodanana zvavo ende munombotetene finance moenda kumahotera kumombotetene finance just once kamwe chete pagore kuti kuzoita kunge karenda nekuti pairi ipapo ndopairi gore kusvika rapera munopota muchimbobudawo muchimboenda namadam so amuzoenda nevana ka asi zvakaoma arova ngoma kambo kachaita kamba kokupedzisira request yekupedzisira kubva kunadamu ari kundinyorera ari paswindo nemuuk muno manzi mushamarari nepenyuru takateerera iwo mafaro zoka une pamuromo unotidzosera kufunga tumwe tunhu twatakanga tatokangana nazvo inini am been married nemudzimai wangu for 18 years asi to be honest with you ufunge zvako chirongwa chamunoita nepenyuru ndoifarira chirongwa chako ichi ndinochifarira. I'm always listening, I'm always tuned in every week. Thank you very much. Ndozvatinoda kezo kuti tichikisa padhorobha kanzi mafaro rega ndikuudze zako ndiri kunyora zuva revalentine ndangufungawo zvangu nhasi so takatyoka zvedu namadhamu time zvedu tichazorova karelax mbichana komo kuenda kuswimming here kachi momboenda kunoswima kamomonoswima momborova chamunyororodo anzi mafaro mudzimai wangu kainini mudzimai wangu to be honest takange tiri musame class tichigara opposite desk kubvira kuprimary nekuti kazhinji maklasi atakadzidza isusu maingoti same class iyoyo maisumudzwa mese mubva madai and fortunate enough takanopinda kusecondary kumwe chete bvataiswa musame class futi ndaka isusu rudo ezine 18 years tadanana asi ndikuverenga mangu makore ekutoti kubvira tichiri muklasi chako kumagrade ndokwatakabvira takadanana ati musame class kana pandaitomborohwerwawo macorrections aitoseka kana iye paimborohwa ndizozoka zvinenge zvichingoitika mwari anenge akatogadzirisa zvino anza zvino chamarari kambo kandiri kuda akazi kakudhara asi ndike chimanje pauchimanje wachona akamera kuti munako here rega ndione kuti ndikapi kambo kachikavakumbira rega ndipinde mudura chama vari paswindo nepavatinyorerapo wako wakamuwanira kopi
pese pese munzaona kuti wakakamwana kuti so gambo kandarovera mugoma chamu atinyorera zuva uri paswindo nabha hanzi mudzimai wangu inini kubvira kugrade 1 kusvika kusekondary taane 18 years takaroorana musemukirasi chaimo amene kuti wako wakamuwanira gupi kumbira kamba kubva kune vakomana vanobuda nepakuwadzana bha manzi Naison Taylor musoni wehembe gomba aindichichisa soundtrackers kamba kananzi nzvimbo dzinowanana vanhu dzakasiyana siyana. Kune vari kuda kunyora nyorai tinozofamba nadzo pachirongoso ndinouya yange yakapezayo zina zisina pane vakuru vandinyorera panapa inova ndo ichabva yaita kupedzisira kuvhara chirongwa chanhazi zvangonzi mudzimai wangu anonzi P nekuti nhasi Valentine tanga na V ndida kumutengera marozi asi nekuti anonzi P unokwanisa kundiroverawo here kambo kanonzi wangu P kubva kuna mukoma Jona Moyo nditevera ngwena ndikati why not, thank you very much for writing to us. Hamuna kunyora zita renyu asi nhamba. Anyway, ndinoziva kuti makateerera pachirongwa nekuti ndokuti zvityise padhorobha muri yeZimbabwe. Chirongwa kuchi pasina nyuchi second segment ndokamba tichabva tarova kanaka asi ndichiripo tationa kuti ndeipi kuna munyori anyora kwekupedzesera ende zvakaoma.
iwe kuchapera kose nyarara zako iwe kurasa kwako kose nyarara zako iwe ndichakupedza kose. Ndio zvinoita vari murudo kunyaradzana mukurwara mukufara mukuita sese. Regera one zvako. Mukambo kandarovera mhofu yauyafama wanyora anzi ndonzi mhofu yafamo anzi mudzimai wangu anonzi P saka ndinyorere wangu P kubva kuna Jona Moyo. Anzi ndiri kuda kumutengera mafarauzi Valentine nekadhi racho. Manyora wese toenda kutsigira kumuita nepenyoro. Mukoma Tembi should be coming in time from now. Handisati ndanzwa kanyore kupo kuti zvakamira sei. Yakaipezayo rekationa kuti tingaite sei tingaite zvimwe. Mukoma Tembi, thank you very much. Zviri sei kwamurika gogo anytime tea time mungondibata eri. Ndiyo kanya yacho tokanisaki bazalaki presi Follow me day number 1 tokuta banka na roela ni ndinga bvo papa Mukoma Tembi ndongo hosa Friday na Fondation Mindele na Londres. Bravo Fondation Mindele. Julie Mambwene, JC Songo, Guy Songo West, Belilas. Ouais. Sukatime, talanga monteme peli moto, yamokolo baki moto nanga sur la terre ayo, number one ayo, pour la vie c'est toi, number one chérie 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 Kavum. Sukatime, Sukatime, awana za moto na zamina mopanga, ya bolingo, nazana komanga liwato lobiko, bona bika, loba seli loba liako, Asukatime, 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 Asukatime. Opea, opaka tambangu, weko lobobo ibakite. Koiba musala.
Jean-Claude Vouemba Kamukati Brigitte Yapontin Banamboka. Quelle est cette belle femme qui toise comme des héros. Jansi Mateta Nazali na thermomètre na se ya lisa mobali Nazali lisusu na dengle de bote na se ya mutolu Seba Makaya Dieudonné Kimbuta Banasini bien na Tchouboura Riva Menga Nalila Barnabé de Kipakalushi Mutoto Manyema Sam Pendombe Kiambi Ana Mumbande Biso na biso Ditombo Sex appeal Ouais Loris Yves Junior Zoto Roger Banqui L'inexplicable ne se justifie pas. Souria Mwana Miette Snack de l'an 2000 chez Mayuyu Coco Chanel
la magie de l'ambiance. Adèle Mouy, Marie-Sylvie. Tati ndifanodzisa dariro chirongwa Hosa Friday. Broadcasting be crossing over to Abu Dhabi anytime from now. Bati tifano kuchidzira hudzi chiudzi chifanotanga kupfumbuka. Hanzi panopfumbuka hudzi kureva kuti pasi pane moto. Armani, Chico Paul. Ndambokaniko number 1 Koffi Olomide. Kana muri kuda kunzwa dzakawanda chirongwa chirumba chiri kumangwana Papa Jose. Kama Kamuzuna. Mangwana usamise chirongwa ichocho. Léon Sichou, Thierry Versace. Singeti le Rakaba. Wanesi pachirongwa ndiri kuchingamidzai pachirongwa kufamba zvedu mbichana mbichana kupinda mbichana zone Bora Mugedhi. Number 1 in the state kamba kacho kufana Koffi Olomide. MJ Majou, le géant garçon de Tchacho. Orchestra Super Mazembe Namba Samba vazhinji vanotiwa zvakanaka naka ukanamba ika Hosa Friday ndizvityise padhorobha
ndokuti chibhadhare pafriars pafriday ezawoza friday Will Ngomba kana nesi takambozikanwa nekutika jaivu pakanamba ikakaka ekoma kaka yakobondela Nayawa moyen feo yakobondela ata bilei sena bondela Nayawa moyen feo yakobondela sorti ya pamba nakobondela bizu ya pamba sena bondela sheri nanga moko na bondela tipita o nakobondela ekoma kaka yakobondela Nayawa moyen feo yakobondela yanekande nakobondela kana baby mama Nayawa moyen feo yakobondela abalolo nakobondela Juma C babi kusombi nakobondela Apis mimi la Porsche nakobondela Mikeo obibishandeka ngayawa mwaenteo nakobondela ekoma kaka yakobondela nakobondela Nayawa moyen feo yakobondela muparapara nakobondela Nayawa moyen feo yakobondela mburi yezimbabwe ini changu chirongana ndapedza was holding up from komatembe abw studios ndokwako cross broadcasting tatenda zvikuru nekutera kwamaita chirongwa kubvira patatanga na 10 pauchi pasina nyuji nekumbokunzwisa ukaza ndinokwanisa kubikawo pahoza friday haiwe uzonzwa iwe Komatembe is ready to take over, so broadcasting is now crossing over to Abu Dhabi from UK. Marwenya kuitira zvakanaka. Thank you very much for choosing Visions FM. Moramba muripo nekusisitiri pano. Marwenya kuitira zvakanaka. Tosangana zvakare next week. God bless you all. Mufunge zvenyu kuno vese vasiri kunzwa zvakanaka. Zita raJesu chete ndo ratinounza kwamuri. Mwari wenyasha, Mwari wazvose azokuitirai zvakanaka nazvo. Till we meet again. God bless you all.
vision, it became Visions FM. Visions FM. Visions FM.